Mukazi uyu. Pamashura, pamashure mwedzi wapera pasei, ndakamubatira mapicture ake nechikomo. Vachitumirana mavideos vasina kupfeka, vasina kuita sei. Saka Anzama ndikubire pachena nemukadzi wako. Sorende da. Inini handikwanise kuti ndimubudire pachena. Nokuda kwekuti uyu mukadzi wangu akandiramba. Akatuta zvinhu zvake zvese akaenda zvumba kwavo. Zvakauya kuzotorwa natsana. Akavafonera kuma 9 o'clock. Vakauya vakatora zvinhu zvake. Mushure maitikei. Kozva muna uya ndikumwe mukadzi wangu wanenge wachigara naye mane makore mangani 5 years ndichigara mese pa 5 years akambobuda kuzokufuna tino kurokuti yamutsori mushure mekunge maitika zvakati tsanangura hapo dare ndirikubatanidza vanhu ini ndandiri ndai driver motikari dzekupilot saka ndatakura vanhu ndaenda kunonzi kwachigichi motikari yangu yakafa paroad ndanonoka kudzora ava bva vandifonera ini ndanotsvaga makanika ndopa ndakadzoka ndikaona foni yaane miziko mufoni mangu mamusinawo mari makanika uyabva batabata moti motikari yanga isina kumbofa yanga yambobviswa bhatiri nevamwe vakomana saka bhatiri reriye rakabva razvasvotoka ini handakuzviona ndandadzoka kumba ndichingosvika mumba adzimai vangu vanga vakarara ndichingopinda mbachiti akabva vamuka pamubhedhi vabva vandibata bhurugwa bva vandidhonzera pasi vakati ndakuona kuti manga muri kupi ndopa ndati kuyi uri ndandiri kupi ndandiri kupi motikari yanga yafa ndosaka ndanonoka kudzoka ndomataurira andakavaita saka ipapo inini mangwana zuva iroro vakararava nehembe dzavo ndanhangorarawo ndine hembe dzangu vabva vandinyima sadza yatano hazvina basa ndongorara zvangu mangwana kuseni 5 o'clock ndakamukira kunotakura huni nemombe ndichidzoka kuti nditore makiyi anga ari pacheya ndakaona makiyi pasisini ndikati ko makiyi angu ari kupi nhai mama vakati ava makiyi andakwaona masikati acho ezuva iroro vakaenda kubhindura ndikavati imi motikari yangu ine petrol shomu oi $20 yanga iri muchibhatye changu chandakakanda pamubhedhi ndati oi $20 vabva vatakura vabva vanotenga peturu manheru ndopa ndikazonge ndakupairota ndopa ndikazononoka kudzoka pandakauya kuti ko maki yangu ari kupi vakati handisi kuaziva kuti anga ari kupi saka pandakamuka kuseni papa nechijaketi changu chii chine $40 changa chiri pasi ndandachikanda pamubhedhi ndandabata chijaketi changu chii ndione mari yamusini ndikati nhai uko mari yangu iri kupi zvikanzi handakuzviona ndikati ko makiyi handakwaona ndakaita mwedzi nesvondo ndopa ndakazowana mari ini ndaikanya zvidhina ndawana kamari kandakawana ndandafonera munin'ina wangu ari kuHarare vanoita zvemakiyi vabva vauya vabva vagadzira motikari motikari yabva yaramba vanga vandichaja $100 motikari yabva yaramba nokuti yaita zvokupurogiramu kwakwa abva afonera kuHarare kui abva afonera mumwe munhu anga ari kubhindura akati enda unondibatirawo basa riri kwabhamu andiva point zvisezvo ndazinzwa ndakunzwisa kuti akaviga makiyi akatova $40 saka chazopa kuti atute chinhu atute chii ishanje here chii zuva rakagadzirwa mota mota yapera kugadzirwa taakurara ndakamuti iwe tasaone mari yandaburitsa iwewo motikari yako iri kuita mari iwewo tasaone nguva yese yayapedza apa uri kuti mari hapana mari hapana tasaone nguva yayapedza motikari yangu yakagara handina kana mari zvichikonzereswa newe ndo wakashayisa makimba munomo nokuti inini pandakasumuka pasofa ndakasiya masofa aripo ndichimhanyawo makiyi ndasiya makiyi pasofa orit izvozvo zvemakiyi ndo zvakazofunira hanzo dzake kuti abuda aende uyuda kunzwisisa kuti mukadzika hauna kumuteera sei oda kunzwisisa kuti mukadzi anga asi pandii akatoenda akatakura zvinhu nhasi akwira dare akuti ndibudire pachena
Saa ipapo mdoba ndo unzukisa. Mukazi uyu. Yeah, yeah. Yeah, yeah, mukazi. Yeah, yeah. Pamashura. Pamashure mwezi wapera pase. Ndaka mbatira mapicture ake nechikomo. Vachitumirana ma videos vasina kupfeka vasina kuita sei. Saka zvinhu zvainyanya kundirwadza. Unawe. Ma picture phone yacho yakashaya. Pati hama dzangu dzese ndakaenda nadzo kuno ndaidzitumira ma pictures aye. Anawe. Andizive kuti anawe. Saka chakazoitika kuti mukadzi uyu aende kumba kwawo. Ta ama nheru bye bye. Akata inindi nekumusha kwedu. Andinga fire tea sina sugar. Ndikataiwa. Na ndika fire tea sina sugar. Ndikataiwa iwewe tarisa wane 18 years zvichidarika kwenda kumberi. Andikufungiri. Baba. Yaese ya taubwa. Mazvereshe samune zvinhu. Ndakudirwa pachena. Imi mukadzi muchiri kumuda here? Kana muchimuda mukadzi nobva macha mukadzi ndiri kumuda. Kana usina muda muda. Ndakakuimba kuti ndakadziriswa munoti nomunoti nomunoti nomunoti. What's wrong with you? You mean you're going to have to go to the house? I'm going to go to the house. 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 Akuna kutenderera. Wazizwa. Ngoti straight car. Pa point yakuyeka kubata iwe handiti. Ndiyo tanga wati de kuti uri kumuda here kana kuti kwete hungu kwete. Mukadzi wangu ndo muda. Saka apa ngati gadzisebro gadziswa kana gadzwa ndipapi. Kozi ini mutimo wangu ndakatunga muno. Manira nhasi akutouya. Uyo ndiyani wako. Muni mesi. Mingi na wako. Senas mani rumi mau kutiza, mau kutora mai guru aku. Saka wandi nyepera. Ha, sino kutaki bawa suka kubi kumba. Ano kuna suka wuyu kumbe saka dunzuka nungumu. Saka saka naka kutaura, chukwadi. Dara mambo garini. Chawa subatan zaban. Kazo kol kumuda, yu nyana. Wakura dari wu. Samba yako inukurelelela. Ndwa kubudi wapachini. Ndwa samba yako. Saka nyana rayu. Dopa ataura kuti mambudira pachena kuti unomuda saka taura kushinga kwa uri kuti mauda kuti ugadziriswe iwewe ndo papi nepapi pamudzimai wako atengo uyu murume uyu ati ndakabata foni ndikaona munhu mameseji kuschool asi nakutaura uri kuti uri kuda mukadzi wako kumafoni aya wakabata aya. Mfoni ma message zero ndi now yes uri kamukadzi wako pari zvino tikumbotari munye pane kuti hana humbo hozvinobatika kana azokokorodza humbo unoita kuti isusu tanga tisipo tibvume kuti sure zvakaiti takutangira ipapo uri kuona kuti madhara muzvi ari kukanga hausi kupindura pati ipapo watobika kudhara onyara. Aiwa mukadzi wangu ndo muda. Saka wauya kumba. Asi nechinangwa chekuti paakatakura zvinhu achiuya kuno. Achiuya kumba kwavo. Kumba kwavo anamboita 3 days 4 days. Akabva adzoka kwakitsi. Ndakaona akufamba nevamwe vanhu vachitenga chuma. Saka awo alright. Nevamwe varume. Alright. Saka wakamona achitenga chuma. Eh. Alright. Business. Eh business. Hapana chakaipa business. Uri kuti kudi. Inini wandiri mukadzi wekumuda, kuti rekodha isa mukadzi wekumuda. Asi wazomisa hako pati hainoi, zvinowanikwa. Asi ari kuita business, chimwe chii? Nekuda kwekuti ndakaona achifamba nevamwe varume. Ndakamuti kana uchida kuuya kuno, unouyana naatete vako. Aiwa atete ndini. Dare ndina atete. Hapana atete vanokunda bhachike iri. Atete ndini. Apote. Yes, I'm going to say more. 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 I
3 months. I'm going to go to the house. Upenga hakuri zibwe bero, memero dzangu dzazove pendo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakandi...